Kwedu no mabuja madoka chere tauya nadzo zuwa rochimakumi matatu mwedzi uno wazvita dzinova ndo nhau dzedu dzekugumisira dzogore rino tinoboyana kuteera rinenge ratoo gore rinouya mhanduwe iri kunyepa zviri munhau dzanyasi. Ipapa hurumende kuburikidza naiye Marion Chombo akaenda kumagunje kuri kuakiwa factory yosamende. Wakabva wati basa ngarimbomira kuno ipapo rekai tione, asi waakunhadzirisa manje kwai aiwaba kuimisa kwataita kutoita kuti zvinhu zvitekere zvisvinu tiri kuramba kuti irambe ichiitiwa. Rekai tirambe tichiona kuti zvinenge zvichienda nokupi, penhu ndokuramba kwacho kuti irambe ichienderera mberi iyofu samende yacho ipapo, nokutoti vanhu vanogara ikweyo aiva vari kuiramba. Hino rekai tirambe tichiona. Ipapo kare wakaita muChina mwakachaiwa nomheni imi wendo huno rekai tione kuti zvinenge zvinyatsoenda nokupi chaiko, tinoramba tichiringa tichikunyepa imo. Kuno vari kureketa pokare kuti kwai kuguruwe kwakaendesiwa masoja makuno yano kuti vatsvake mhondi iri kuponda vanhu. Pai kwapondiwa pokare mumwe wakomana kana chiri chokwadi ichi. Heno mhanduwe kuti zvinenge zvinyatsotekerera sei, unenge watoo mweya wakaita kunyangaritsa chaiwo unenge uri kuramba uchitenderera. Rekai tirambe tichiona kuti zvinenge zvichienda nokupi. Kuguta reHarare kuno gonyeti mhanduwe ratokuwadza motika pabhiriji ropaseke muguta reHarare pakaita kunyangara chaiko. Izvezvi pariba ari kuziva kuti zvichanyatsotekerera sei nokuti zvinenge zviri kudini. Rekai tigoramba takaringa. Iyewo gonyeti angada kupinza gonyeti rache parisingakwani kupinda. Imi heno mhanduwe kuti zvinenge zvinyatsodii, vanhu ava kufunga kwacho dzimwe nguva kunorwadza. Mapurisa ari kuti mangwana wanhu gongwarirai gonatsai mureke kugoputitsa zvinoputika zviya zvomwoto kana muri bemvumo yekuzviputitsa. Kwai anonzi mafireworks pachirungu anofanira kuputitsiwa kana munhu abvumiwa nomakanzuru nomapurisa. Rekai tione kuti zvichapera sei. Ipapa pokare kuno vanhu vatatu vakakonzeresa kuti kwai mapurisa banhwe nevanhu kwadema kwai wapuwa mari yochopenzi yokuita $150 wemadhora okuAmerica pamunhu mubodzi kuti wabhadhare nokuda kwemhosva yavo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Peno mapurisa aya akachaiwa hanga ari betu zvino tinoramba takazoringa. Kwaburika pokare kuti kwai kunzvimbo yoBulawayo kwaita kasvava kano mwedzi mina chaiyo kapambiwa kakabatiwa kakaendiwa nako zviri pamutemo. Rekai tione kuti mapurisa ane zvaachaita chere kana kuti zviri kuperera zvakadando. Tinoramba tichikunyepai kana pane zvimwe zvinenge zvazoburika ipapo. Vanhu munyika vari kuramba vachindobvunzana kuti kona wakomana doti nyepaiwo vari kuiboyepiko mari. Apa ZANU-PF vari kureketa kuti kwai guta reHarare, dunhu reHarare vanenge vari kupanana churu chibodzi pamunhu. Wakomana iri kumbobvepi mari yacho? Rekai tirambe tichiringa, peno tichanyepiwa heno. Dai kazimura iri kutoita zvine musoro, iri kuziva kuti mari iyo iri kubvepi. Kwaburika masoko ari kureketayo kuti izvezvi kureketa kuno kwai vanhu vanogara munyasimo dhamu rotugwi mukosi kwai gongwarirai mhanduwe nokutoti vanhu wada kuvhuriwa mvura kana dhamu riri rikandozaritsa vanobva wavhurira mvura nokutoti wendo huno kwai rachimbidza kuzara waakuda kutovhurira kuti mvura iende. Chinotorwadza kutoti mvura inenge ichibva yaenda kopinda hayo ichibva yaenda dzasi yoenda kusvikira yabata iko kunyanza. Zvinotorwadza dai wakona kuti wakone kuiita kuti mvura iyi iende peno kumadhamu okuMatabeleland zvaita zviri nani. Kuno aiwaba pariba ari kuda izvozvo. Dai wakona kuti mvura iite zvimwe zvokuenda kumwe kuri nani
zvaita zviri nani. Kuno regai tione kuti zvinopera sei. Tinoramba tichikunyepa ipapo kana zvaburika. Tiri kutenda mubi yedu mumwe anonzi kwai Dr. Mati Davis ari kunzi ndiye aitiwa munhu anofanira kutungamira bazi routano kunzvimbo inonzi St. Louis kuAmerica. Tikuti makorokoto zvinofadza dai zvatoramba zvienderera mberi zvinobudisa pachena kutoti vanhu veZimbabwe kwese kwese kwavari aiwa vari kuita tusvinu, vanoita tusvinu ivava vozaniwa ava ndo vanoramba vachivhiringa zvinhu kuti zvireke kuramba zvienderera mberi zvakanaka. Regai tigoona kuti zvinoperera kupi. Ipapa kwai akapfayu Brigadier General Ngarawa aiwa aitiwa kaya gamba ravo ravarikuda kuendesa koika ipo pamuzindawo iro seka yavo iyi. Regai tigokunyepai kuti zvinenge zvichiitiwa rini kana zvazoburika. Wamunangarwa kwai wabvuma kuti kutekedzwa kwemari kwakaturiwa namuturi kudare reparamende kuenderere mberi. Imi pakanyangaritsapo. Regai tione kuti zvinenge zvichienda nokupi. Asi kuchachemiwa chaizvo zvisvinu nekutoti vanhu vanenge vachindohwadziwa mhanduwe nezvakareketiwa namuturi. Nyika yeZimbabwe nenyika yeZambia kwai ipapa wagoti tichaisa mamiliyoni 200 panyika kuti tibatsiridze kusimudza homwe yomari yokuti kuwakiwe gwenya remagetsi paBhatoka iko parwizi rwoZambezi. Wakomana dai wachimbidza waita kuti zviite zviri nani. Apa wari kutozhamba kutoti wakomana dai machimbidza matibatsira kutoti tiise gwenya remagetsi ozuwa padhamu rokaribha ipapo. Kunorekai tione kuti zvichakoneka chere. Izvozvo tinenge tichinyepana mabucha. Zuva ramangwana kwai kunodaniwa banonzewe mhanduwe Wingi D anenge aripo achiridza naiye kaJapureza vanenge vari kuridza kunzvimbo yoGlamis. Regai tione. Vanhu vari kundobvunzana kuti mbana achapedzisira. Wazhinji wagoti aiwa waWingi D ndo vanopedzisira nekuti ndo vanozivikanwa kuti vanhu heno mhanduwe kuti ndizvo chere zvichaitika zuva ramangwana chedu kuringa tichindonyepana. Ipapa opo kare Tonderai Ndiraya kwaiapuwa mamwe makore 3 nochikenini kuti arambe achitungamira ipapo. Regai tione kuti zvinopera kupi. Tikuti makorokoto. Apawo kamufana kaka kakazomiriwa nevanhu kuti kapuwe mukana wekutamba masvanhise. Aiwa aita kuwaratidza kuti aiwa nakamba ndimugeyi. Aiwa mufana iye aita kukonzeresa zvokutoti muchaona ipapa haachatokona kutoriwa nochikwata zvinhu chaicho kupfuura chaari kutambira. Nakamba akabva ajisa kuita hwamugeyi hunotohwadza chaakabatira bhora romhanduwe kunge munhu ari kuda kutamba volleyball. Zvakaoma. Ipapa Mhasha remunetsi abva atoona kuti aiwa ndakatokona ndakasiyiwa hangu ndibe kudedziwa kuti uya utambe nekutoti panga pachanetsa ipapo. Regai tione kuti zvinopera sei. Ari kuramba ashaya achiwaseka kuti vanoita batu zvino. Toringadzirikitika ipo pasi rese. Masoja okuSouth Africa ari kuti vabata vanhu vanopfuura churu chibodzi nozana 1100 pachirungu. Wanga vari kuda kupinda kubva kuZimbabwe wachipinda nenzvimbo dzisiridzo wachipinda munyika yeSouth Africa. Iwe ukaona wakaitiwa raini mhanduwe unotofungidzira kuti peno ndo kamanyerere mukangi. Nokuti pakanyangara vanenge wakaita raini so wachinzi kamani pinda yapa wobva waziva kuti pakanyangaritsa. Wendo huno wakomana gotorai mapasipoti zviri padhuze zvireke kuramba zvinyangaramo. Apawo wamwo wabenzi wanonzi Norbert Zamambera kwai wakangwatsamurira munhu foni kuno wabva wabatiwa mhanduwe kupusa kwawo wakabva wati hembe dzawangu wakapfekeradzo mhanduwe ndodzo wakaburisa padande mutande. Kuno ipapa wabatiwa muJoburg imomo. Aiwa unobva watoona naye kuti ndokuti nhamo nemanga zvinosiyana baba. Shepherd Bushiri
anozikana nokuti Meja 1 no1 wanomuteera avakomana ari kuita kudedzera kutoti ya wendo huno ndikuita kukoka mese uyai kuMarawi kuLilongwe muratidze vanhu kuti aiwa Meja 1 ndiye Meja 1 zvisvinu nokutoti zuva ramangwana kwai tinenge tiri kuita musangano ukanzi Night of Victory. Haha, maziva paanozoreketa paya kuti this next year is going to be a great year, izvozvo ndizvo anenge ari kuita zuva ramangwana. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Apawo mbavha huru kuSouth Africa kuku Kate Matlala hanzi abisiwa kuguta roPretoria akaendesiwa kudunhu roKZN. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei, zvinenge zvichiitiwa sei, sei zviri kudando heno tiribe kunyepiwa kuti sei achinjiwa. Apa wokuZambia wari kufara mhandiwe mugwagwa wavo wakutosenza, zambuko rakatopera kuisiwa nozuro rokuti wasanoseenzesa wachimirira kuwakiwa kuzambuko chairo rakanaka. Tikati dai kuti kwedu kwaindoisiwa dhito mhandiwe inoita upenyu hwese muchindoita dhito basi. Zvawo wabi yedu. Apawo kuUganda kutongewa nohwara munyama muzvino mhandiwe kwaiyo iri Museveni agogara ache mugwagwa ari kuti ndikuisangana nevanhu achitsvaka tsigiro kahwo kuti avhoterwepo kare. Kwakutogara hache wakabva wamisa motika uku nokuku kuribe motika dziri kupfuura nokuti Museveni akagara pakati pomugwagwa. Wakomana muitiro wakadai aiwa zvinorwadza. Wanhu kutononotsiwa kwaari kuenda nokuti mukuru wenyika akagara mumugwagwa. Idina yawe zvinoita kurwadza. KuNigeria iye kaAnthony Joshua akabva atakuriwa nondege mhandiwe patsaona yanga aita iyoyo akanzi aiwa baachatombomira baimo muNigeria mori aende korapiwa mhiri kwomakungwa akabva atoendesiwa chaizvo chaizvo. Tyler Perry hwendo huno achaita kuita kuchema nochiperi chaicho. Ipapa kwai kunzi akaita zvokubata munhu zvisirizvo akanzi achasungisiwa mamiliyoni 40 wakomana. KuAmerica wanoita kukwachamura kundoti munhu useke zvisirizvo aiwa unobva watoita kukwachamurwa chaiko unobhadhariwa makutukutu okuti unosaya kuti unotandira pai. Asi rekai tione kuti zvinopera sei. Ipapa kwai kuBritain cheche wasatani woFreemason kwai yagonzi iyo yatoenda kudarodzi mhosva kuti ireke kugoburitsa mazita evanhu vavo kuti mbanani. Rekai tione, tinoramba takaringa kuti zvinopera sei izvozvi, tinenge tichinyepana mhandiwe. Asi kogore rino tiri kutendai mabuja nokuramba muchititsigira masondo mana pfuura zvanga zviri pekuningisika zvisvinu. Nanyasi tichiri kutatarika kuti tibenhuke panzvimbo chaipo, asi tinoramba tichitenda kuti imimi muri kusuduruka makaramba mundoripo makamirira kuteya nzeve dzenyudzo tichiterekera isusu. Ipapa tikuramba tichitenda tichiti muwe nogoredzva rakanaka rakaropafadziwana yawe tipindemo tigoite tusvinu mugore ra2026. Ndini wenyu mhandiwe wonhau. Kugore rino aiwa tapedzera pano.